Mamti. Ndikutoseka nemupesi wangu ndikati kumwe kusati ari kuami kumwe ari musivi kumwe ndiri mahobho kumwe mahobho ndo okay kumwe ari kumadhodha bozi nesuva ndamborara maiziya mana winda ndamborara but ndingoziva zvingoda kungosvika mangwana wakashaya pekurara here kana kuti ndantori mumba pamagobezi but handakuwana nguva yekurara mumba mupi iwe wanga uchiti wanga uri kumagaba aiyo mani kuti azvamakuseni kubva nezuro mani azoipisa rode pamashure aiwa taitaura nyaya but iwe unomboita time alright iwewe unombogona kumborara alright tomboti kana wakubva panapa chii chauri kuita tomboti uchibuda pagedha ndotanga kufamba unotanga uchifamba wakananga kupi ndichinanga kwandakatarisa nemaziso angu pakabuda wakangotarisa ndokwaunonanga ndakananga direction iko ndichifunga kwandiri kuenda ndova ndatanga kutokuenda ikoko ndichitofamba ndichitoti 1 2 1 2 ndakananga ikoko handi ndotangira ipapo ndasvika ikoko kana ukafunga kuti kumagaba ndizvezvo zvamai manje akuchaendeka katime dzaapera saka apa unenge wakufunga padhuze loka kusina mangongongo kwakabatwa kefyu ndo zvinhu zvandichiitira futi unotoziva kefyu ndoziva inombotaura kuti chi but inombotaura kuti chi ukona chi uyu manjika ishasha futi kabut nini handikamumake neushasha wake aiziya handisi shasha but hakuna ini handiitiswe autiswe aiziya kasaita iyoyo ani iwewe ndaita chi ndotaurisani aiwa ndikungobvunzawo ari kuziva zvikuitika ndiani oda kutaurisa aiwa ndikungobvunzawo ubvunzeiko mirira uzungunzi kuda kubvunzani ndonzwa kunani pazvichataurwa nemunhu achazvitaura iye hambeni kuti ani handiti ndimi vanhu vacherere kwaiwe wausi ivi handiti ndimi makavhota musina zvitupa imhosva yeutasini sadoti imhosva handamboti mhosva maachangodi wavhota achiadiwa kuvhota chete chero kune munhu asina chitupa ndozvaidiwa nemapenzi akavhota imwe saiyo ndiwe one benzi racho rakavhota waisiya unotofurikere kuti siterere but asi kakuvhurika karipo kaimboinge karipo kuti zvinezvi kakazogadzirika ani ndakangoteerera zvinongodiwe zvekungoti chamba chako after basa wapedza ubva watedzera maprinciples anoitwa nemunhu wese kuti respect elders ubva waita zvinhu zvako in time ubva waramba kuita se kupushwa kuita zvinhu zvisingashandi zvaunotoziya waiziya nekuda unowitnessa zvinhu zvawasikuziva kuti zvaitika ereka kuti hazvina ndobva kuti ungowitnessa ndozvinhu zvakaipa nekuda zvinhu zvisiri kunge zvichienderana newe kuda kuti tsapa standard isiri yako nekuda kunzi unoziya zvausingazive nange uchitoziya usabudaro iwe kana uchiziva kuti 1+1 ndi 2 ungatadze kutaura ndi 2 unomirira kubvunzwa ataura ani anenge achibvunzwa ndi anofanira kudaira achitaura kuti ikozi 2 kaka handizvo ndiye muna kuona bhozi abvunzwa iye vapindura chaicho but uona iwo kusiti ngoma makaidiwa maartist ka iwo seusina kuenda unoregister handi uri artist isusu ndikangoti inini handambotaurirwa izvozvo zvara zvaibuda pafacebook kwese asi utambire paindaneti utambire paindaneti ka asi ka kuti ndisina foni yekupinda paapp ita zvisizvozvo kumastudio wanorekodwa unombobvirawo zvidzo handina apa tiri kumboita here kumastudio kana kuti vachiri kumbokutambira here kumastudio kwano ndini ndisiri kutoenda ikoko ukaenda vanokutambira here vanotambira uchitogona kutoraima kuti album kutori kanda pane here zvakamboburitsa zvakamboburidzwa kana sofo kana pamhepo sofa hapana saka wangoridza mumastreets taingopractice chete saka nini tatopedza flint wadaita sei toita sei tokupolisha mbonipolisha ndokubuda mbonibuda ndokubudwa sei ari kati zviri kwaka Mangurenje iyo unowanzobudwa sei iwe
ndakataurwa chokwadi ndandinamatirwa secret yedu ndandachese ndakaenda taura mabudiro anoitwa iwe etinotambidzwa inonzipapo andoda mbobvunza mubvunzoka kwaiko ndati unoziva here inoda atiziye kakana singaziva mira saka wadi wateta sei Mado mundono aiwa iwo handi unoda kubudwera aonekwa unobudwa tobudwa udabudwa nii ndabudwa nemasolas masolas mangani kana 15 ichi 15 you do ma 555 ma5 machi so ataka kuti 15 obva ati chimabondi nokuita se mabondi angoti 5 yabva pa10 kusvika pa 15 ti mabondi kuitira vanhu vangu matsomasa anga chititono nedzangu dzemamistake vaizadzifika vanhu bhutsu anza pada kuzotonyorwa ka auziere edzekunetsana vanhu kudhara vatete kaita auziere chimbokavha nongoburitsa 1000 Mangurenje unoziya irati bopedza naye Mad Mado yoendawo pasaidi saka wati chipa 15 inenge chifamba sei 5 taendesa kumabondi kwasara 10 ndoenderera kuti ndoyaye pahomwe kuti ndakutoti ndakuzotengesa mabhiyazi ndamubhileki okay ndaimumoise asifanira kubhadhara 10 fanira kutanga kuzoshandisa iri siridi ndamubhawa okay ufanira chikribi chekupinda aiziva kuti ndinikaisere obva tonzi kena okay saka pa 10 apa noimatabipi mabhiya mahandazi yei ma11 kazongospenda zongoti ndokuspenda kwachona chingora lighters aiziva but mahandazi anonzi ndezvimokona iwe ndevana vanenge vachiri kuda kutanga kumwa bhiya okay unoziva achimwira kunakirwa wozodhakwa pazidhiramauti kuti ndiri mabhebhi but iwo hausi chimoko kathrough nelavhu kanongodza munopedza wautidza zvikudiwa nechimoko anopedza kunguti ngatimwe ndasaka unotenga kana 6 pack remahandazi hapana pachara gondo kamwana ramahandazi okay gondo amuwanike but ndowanisa mbobvera bata wakabata upi neupi skati super mabrandi musombo handina kenga handina kozibhodhuro machatiu maviceroy maamarura machi zvakasiyana siyana zvakawandisa tizvipedze wese okay saka yakanyazofarira ndeipi pazvese zvakarova chateu nejohn walker okay majohn walker ndodhura kwaimira upo ndakamira kumwe uyu so yandikamboenda wese imafriends angu yanga iri yemaclarks wese okay bari kwakurwaitable ndopana mbosangana vanhu vane mbiri wese vangozvimechesa kwaitable vangozvimechesawo vanatozongo vheko futi zvedisguise waiziva futi wakatobata John Walker bata John Walker futi ndakatozokutama ndabhowa inini wandimosvika ndakuti wakundikundra waizi ndousiya ndichagona kufamba chagona kuita madhiri angu waiziva chagona kumhanya andoiziva okay kuda zvekuti zvinhu zvotanga kuzondinetsa moraiti saka ndokusingadei izvozvo handidi zvafanira ava tirambovadeedza ndavangoya zotiona vapiwa vanga vari mashure kwako okay ona vangovakira vatangonoti aristill people okay hatidedze vanhu vafunga toita zvinhu kuakademedu akachibuda musagani akabuda musagani nebhoizi razoya panapa iraize hatana nomboplata rangoya rakaona rechitoonera ise vachafunga kuti tiri serious aize asi vasingaziva kuti ilife yedu itongoenda yakadaro tichitongobudana waiziya tabvira rini ifini tatone time hatitsoma but haukubatika panoenda tokubuda kapaaubatika plus ndakatombotaura boys semunhu akadaro kana tada kuonana tongoonana seipapa pamwe pacho nomboya nombokubudo kani chimwe tomubva mbondora tennis imwe rinano tennis handina kamatenda akapera iwo haubatike ka matenauya kwakachena zvikatokundinyirwa usiku unoya kwakachena chimbobva kaniyo chimbonamana utovhiringidza chatisunga mari tikutaurira anotisunga mari noziya ndokubuda sei munhu aita iso handichedu iye ngachikubuda mutauriro ndibuda tinibuda ndabudwa yacho iripo yacho ainanandai ngasatambe zvekudaro aize majokes aize atori majokes
Ore chapo asaka mira tingokubuda twatangopedza nazvo. Aiziva.